Vaise muchikafu imwe yacho vanzi hanzi vanoisa kuzasi kuitira kuti pavanorara newe hanzi vanokwanisa kuenda pamusoro pako zvekuti unenge usazvifungire wega. Saka munoona medheri ndomamirira zvainenge zvakaita. Mm. Ehe. Ndosaka pakazonzi Jehovha ndiye mufudzi wangu hapana chandinotya. Swere here daddy? Swera seiko bati? Eh, eh. Asane nzara. Ndinomutorera chikafu. Caregiver na baba wepamba asi moms ndazvamba sei matadza kuzviona. Unotaura zvinhu zviri very important unoziva. Ah, thanks a lot. It's okay. I'm here for you. Sara bora. Pomozomboya muchindoonoka manheru musangowandire one side. Panoti mungakwari zvandanzwa zvihombe. Ah, thanks. Thanks. Maita basa. And this is more all along. Pandapinda muno. Eh. Ndadzimba. Zvikanzi buda mapedza basa. Ah. Kuitwa rafu zvekutodaro. Eh, vanga vachitika ndinonzwa pataurwa zvihombe because mambotanga ndakamira pamadziro vanchinzwa. Eh. Zvichinzi mushonga stage 1 stage 2. Vanenge vakuuya. Mishonga yacho ine mastages. Ine manhamba. Maiwe. Ai shamwari, ndikatsvina dzako idzi. Kuchiko. Ndikatsvina dzako dzako. Kuita neimi neimi chii chakadaro neimi. Aiwe. Kundamuitei neimi. Nemi nini kundaitei? Uri kufunga handisi kuziva zvauri kuita. Kuzvi zvandiri kuita neimi neimi. Ah, ah. Kuchine bati. Ndujairi kusvika level iro idya chikafu chako iwe tsvina dzako idzodzo dzauri kubika. Nemi ndaitei? Idya tsvina dzako idzodzo. Zvazvakaoma nhy veduwe. Tarisa zvawandiita nhaiwe. Miyedzo chaiyo. Ah, zvakakuomera bati. Ah. Nichi chakadai nemi. Ndatorasiwa. I don't want peace. Muyedzo zvinoitika mm. vanoti achitaura shoko mm. yetsvina chaiyo uri mutendi ane mazvona mm. mutendi anoiwirwa nemuyedzo vanosimbozviita havambozviita haasi zviite batiwe ndine chandakanganisa here kwakapindwa nenai ah. very sorry sisi inge zvinowanikwa ona iwo ndatodirwa ona ini Apa rice racho ngarinhuwire. Maiti. Maiti. Chii? I hope kuti hauzove offended panyaya toda kuti nditaure newe handi. Imbori nyaya yeiko? Unoziva kuti nyaya dzemumba kana kuti nyaya dzerudo kuti dzivakike hadzimanikidzirwe nechimwe chinhu. Hatishandise mushonga kana kuda kudyisa murume. Rudo haruite zvekumanikidzirwa zvekutenga zvekudaro. Kwini ndoda kukudyisa, wanzwa kuti uda kudyiswa here? Nyaya yako iri papi? If you still remember tichitanga kusangana. First time yangu tichitanga kusangana patakasangana isusu muchigara kwa kuti sister yako. You were just smart. And rudo rwedu rwanga rusiri rwekumboti taichiita zvekuda kumanikidzira manikidzira kana kuita sei. Unless kana wakandishandisira mushonga from the word go. Because ndikuona kunge kana kurunzi wakashandisira mushonga pekutanga ipapo kureva kuti apa ya continuation futi yekuda kuti undidyise futi. Hameno kana uri kunzwisisa zvandikutaura. I'm not saying this to offend you. Ndosaka nezuro pai wakarasa chikafu chandandakuigira zve. Ndakutoona kune nyaya yako. It's not the case as such but unoziva kuti panenge paine nyaya paine suspicion yakafanana neiyoyo ka there's no need yekuti inini ndizoita confidence yekudya chikafu chemunhu anenge chifungidzira kuti anogona kuti anogona kushandisira mushonga plus futi on another note nyaya yeutsvina chai chaiyo maiti Utsvina hupi ko hwaunotaura iwe? Utsvina hupi ko hwaunotaura zvandakarukwa izvo utsvina? Aiwa ah. zvakarukwa right kurukwa yeye wakarukwa zvakanaka handiti but ka tichibva kukurukwa ikoko tobva tazoenda futi downtown ka kunofanira kunge kuri smart hembe yanga wakapfeka nezuro ndobva wangorara nayo handiti paipe paunoenda kutoilet paipe make sure kuti uchi takurova tishu akatisi. Wandei. Saka point yandoda kutaura ndekuti kumashure uko kusasare kune tsvina. Uri kupanzwa here baby? Shaa ndazvinzwa zvekumashure. Kuramba uchingodzokorora kumashure kumashure ndazvinzwa. Ah, paipe ndakazoona hura kana Ah, hura dzipi kozowakaona ndinopukuta wani. Ah, zvimwe zvinhu zvinoda kuti uzvionere wega. Plus kana wakuuya uzorara make sure kuti wageza. Pawakati mhai ipapapa nyatsozvitarisa. Ungandidzidzise kupukuta kutoilet here iwe? Aiwa nyatsonditarisa. Kundidzidzisa kupukuta inini kutoilet. Aiwa kana Hey. vaitidzwa kana Aiwa, vaitira. aiwa. Hatisi kunetsana, tiri kuonesana. Inzwa kani baby. Nyaya iri panapa ndeyekuti tiri kuonesana. Iwe manje wakutofeel offended. Aiwa undidzidzise ka kupukuta kutoilet ndokwaunondi-dzidzisa iwewe. Take it easy kani. Aiwa. Kochiko nene. Handikuudzana here? Ndofana kukuudza karume wangu. Ndikazonyara kukuudza. Eh, taura ndikukudzawo zvako. Chitaura ndipedza kutaura ndikudze zvako. Ah, maiti unodaro so. Ini ndikutoti wandikuudza mukadzi wangu kuti zvinhu zvipinde mugwara rakanaka. Ndosaka ndatipedza kutaura ndite sei ndikudze zvako. Ah, Ndachema nenyaya yeutsanana chete yongoti at least mumba muno munofanira kuti ndiwanewo makaita sei. Muine utsanana hwakanaka. Mumagumbeze chaimo chaimo mundiita kuti at least mumagumbeze umo. Ndinyatsofila kuti at least ndine mudzimai wangu wandinaye. Kuti zvekuti mugumbeze munenge muchiita kunge makafira chidembo. Ah, baby, usadaro. Aiwa ini chandaramba ndichikuti undidzidzise kugeza pazvinhu zvese wotanga kundiudza nhasi kugeza inini. Kundidzidzisa kugeza ini ndozvandiri kuramba handisi kuzvida izvozvozvo. Dzidza ufunde. Ini unoziva ndiri kubasa soka. Ndinda kutotanga kugaya kuti ndakupedza basa so kutanga kugaya kuti amana ndakuenda kumba kuya kuya here akomana. Kwekuti ndosvika mwana anenge achinhuwa. Amai vari kunhuwa. Iwe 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 ndambotaura zvako zvekunwa mukanwa here? Iwe zvaunonwa mukanwa ndambotaura nezvazvo here? Ava uzoda kundijairira. Eh, ukutaura hako zvekunhuwa kwangu mukanwa but ini ndiri kutaura zvakanaka. Ndanyatso kuziva kuti handisi kuda zvekuti ndiite kuti kukuofenda. Ini handirambe kuudzwa zvauri kuita izvozvo. Iwe But kunwa mukanwa. Pachinzwa kamaiti iwe uri munhu wemukadzi handiti kana inini ndichibva kubasa ndakuuya kunokumba toda kutoti nditomhanyirwawo nemwana ndobatawo mwana iwe wonditoka hagika uchindimbundura kuti ndikubva kubasa kwete zvekuti inini ndotobva kubasa ndichitokungura kuti akomana ndakuenda kumba haa maiti usadaro kana mukadzi wangu chiiko naye Sha iwe wakangwarira kuudza vamwe ndakudza newe uri kunwa mukanwa uri kungoramba uchitaura ndakudza ndichagezawo. Iwe iwe ukasara mai vemba unenge uchitoma kuseni paipa ndomuka paipa wondisira toothbrush yacho nani netoothpaste yacho Sha amai vako ndovanokuisira toothpaste patoothbrush wanzwa Ini handisi amai vako. Kana mai vako ngosina kudzidzisa izvozvo hamheno uchapinda mugova wakadaro. Kana kuwacha maunderwear ako handibati unowacha wega. Watobatikana kana zvakachikuudza. Eh. Iwe wati ndikuisire toothbrush pangirini ka. Ndozvauri kuda ka. Kana wada kuitirwa izvozvozvo uchandipukutawo. Tit for tat uchindipukuta ndichikuisirawo Colgate full stop. Kupukuta vai. Kumashure ka ndiwe uchandipisikisa. Asi maitika wagarwa nemweya wepi zvinhu. Ah, ndati kana usiri kuda izvozvo hapana anoitira munhu full stop zvapera. Iwe maitisa unoti hausi kuda kuudzwa haina ngedza ndikubuda I don't want peace. Mamuka sei ndamuka. Mamuka sei? Ndamuka mamuka sei? Ah, tamuka. Aiwa ndamuka hangu. Madam. Mamuka sei? Right, zviri sei? Aiwa ndinoti ndamarara mushe. Ndarara bho. Aiwa zvinokodzwa. Yeah, yeah. Ndingovhura mahwindo. Warara bho zvako. But izvozvo kamishi zvinoitwa kamusina vanhu. Aiwa ndandichiti ndikatotanga kabuda uzouya wokuenda. Eh, nani. Kana ini mazuva ndatongoti ah munhu akuti kungopinda kuti apa tongotanga kungocleana isusu tiri muno. Aiwa ndandati rega ndimbocleana. Ah, rara henyu madam. Rara henyu. Ipapa ndinoda kungokorobha korobha nekuvhura mahwindo nemaketeni chete. Iyi ndandichiitira kuti mamanje mwana anenge amuka. Kana ndakutamba nemwana handidi kuzotanga kumhanya kudi kutanga kuita busy nekuclean. Ndinoda kuwanza kuti nguva yemwana ndomupa nguva yake. Nguva yekucleana ndobva ndaitawo nemazvo. Saka musanetseke. Garai henyu, harara henyu, handina kana problem. Handina zvandinoona ini. Manje zvinoitwa here vanhu vari Ah, inini ndinoda zvandinotoita manje boss neni kupedza basa rangu nguva iripo. Kuzvadora zvandaindikutomuudza. Apa munaisa malace curtains apa madam. Panda malace curtain apa. Kana musingazive kwaanotengeswa ndogona kukubatsirai. Downtown. Ndakaisira ndamikuenderana ipapo. Aiwa kana haisi problem ba. Haisi problem. Okay. Haasi anenge anogona basa zvake. Munhu anobva atomukira kudai. Ah, maita basa. Ndi ndiwaruzvona. Maita basa. Aiwa ndinotenda zvakafanana kana nemamops aya. Mamops mukanzwa kana nedemo. Ande muri kuona nedemo. Makadai muri kunzwa unhu. Hmm? Zvangu kunzwa mishi ndozvandiri kunzwa. Kana ndikadai oh. Kana ndikadai muri kunzwa unhu. Ndinowacha. Nhai baby. Maiti. Ah, mwana ari serious nebasa rako. Utazomuona achitaura munhu. Handiri kubata mwana angu mabasa. Ndachikumbura kuti unoitira plan dzangu ndona dressing yakaita. Nhaiwe nhaiwe. Hanti hembe dzake. Aiwa hembe dzake but akana kushandisa hembe. Kuyo chiri kukunetsa chii nhai mishi zvawakapfeka zvisuite here? Ah, iyo tasa. Aiwa tasadzibhachira. Aiwa. Zvine basa reiko ibhachi rako here? Ndera mishi. Kuchiri kurwadza pabhachi ramishi chii? Kana tikauya nevanhu vekubasa chaicho kana vakaedzi vakauya vanapa vanoti chii vachimona akadresa zvakadai so. Ndozvaanazvo ndomapfekero ake. Ndozviri kuenderana naye as a maid full stop. Aiwa but as a maid ah. doesn't mean kuti kana munhu ari maid haasi munhu ka. Zvaakapfeka ndozviri kuenderana naye ndini mai vepano ndinotaura. Ah mishi imbotenderera kudai utone. Uone. Vaone mai Mika. Oh, tarisa wana. Ungatoudza vanhu vemaraini munomu kana hama chaidzo kuti ndiye musikana wangu ani wachona basa. Ndiye ke musikana wangu webasa so uronditi ndiani? Ndiye mukadzi wako webasa ndiye urondimuti ndiani? Ewe urondipedzera ndiye ndodokta webasa. Bhachi rakanaka richi. Eh? Asi uri kurichiva kani bhachi rake? Uyu kana uniform haamborambo uyu. Andoona kuti akatanga kuuya aito complain. Hanzi andipfeka uniform here wada kuti haamupfeka. Ndoshandati kana ndomupe hembe dzako dzawakapfekedza anokwana. Tiri kukuonesana kani nhai. Kuenda kuramba wakangobhipa. Medium eh? necleavage. Aya, zvakaoma. Wandiwaitawo kumwe mishi kwese kwasara kusati kwacleanwa uko andowapinda kuti ucleane. Unokwanisa kusumuka unocleana andowapinda muno muti ite basa. Wopedza waita wabuda. Munhu akakupai compliment unoti thank you. Kwete kuti hey basa rei. Ndiwe kutaurwa newe here uya nedzungu manje. Ndibude zvangu. Eh buda iwe. Ndanzonge mandipinza munyatso ndikati zviri disrespectful kuti ndirambe ndakamira. Aiwa kana unokwanisa kupedzisa. Asi mainzwa mopo yangu kuti haisi kunhuwa handiti? Aiwa mopo haisi kunhuwa. Medium. Are you okay? Yeah. But you can't say yeah, muri kuchema kani. Medium. Kwafiwe chii? Ano. Kuright mishi. Ii manje musachemeka munorwadzisa moyo wangu idi. Idi zvedi. Munorwadzisa moyo wangu musacheme. It's better tishare titaurirane chii chiri kunetsa. Medium. Ndinganzi ndiri munhu anoshoreka here? Amushoreki ba. Kuchii? Simuka pambedha pangu handidi munhu anogara pambedha pangu. Handiri kuona pane mashitsi ewhite hembe dzakuwaniti yamakadzipfeka saka ndokwanisa kudzika kopindura. Unogona unogara pasofa ukupembera ikoko. Hapana mashitsi ewhite apa. Saka muri kuti hembe dzangu sezvo ndane time ndakadzipfeka dziri kunhuwa? No Misha handina kudaro but ndangoti pabed rangu handidi munhu anogara. Unokwanisa kugara dzasati takaisa sofa apa pabed apo ndepangu nababati handidi vanhu ipapo. Okay ndomira hangu panapa. Nditombori kukonzera kuti chii chiri kukunetsai. Ndaona muchichema. Ndiwe ubati vanhu vangu vachindishungurudza shungurudza yeye hanzi tsvina tsvina ndakashoreka here vachinotaura nezvangu handipukuti wambondinzwa kana ndichinwa one day misha panenge pane nyaya garai apa medium uyai tigare am all ears zvekuti ina ndatombomira garai apa medium tinzwanani Ii, oma tinotsvaga here ndigara hangu panapa panoita togara hangu panapa medium ine ndanzwa tsitsi ndaona muchichema hanzi china bati. Ungochitaura neni time yawapinda yayi zvinzi hee ini handidi kugeza he what what you know. Vanongondishora you know. Anditombozoti ndava. Ndifunga ipapa ndakarukwa izvi. Ndozvega zvaakomenda. Since ndozvega zvaangona zvandaigona. Haugeze he unonhuwa upukute what what. Iye anonhuwa mishi. But anonhuwa mukanwa uri kunzwa. But haazvinzwi. Zvangu chete ndozvaanoona kukanganisa kwangu kwega kwega. But munganzi muri munhu aiwa mire ndikumbondiudzawo papi panoshoreka. Ndakakomenda ndikati mune cleavage. Ngoni mune body yakanaka wani. Ko varume uri kuona? Ende munozoti chika handizvirambi. Eh varume ndo zvavari. Handidi kukunyepera isisi. Varume ndo zvavari izvozvo ende munozoti kana murume wamboti garei naye so zvaanoda kuita. Anoda kukudzikisa grade zvekuti anokuudza zvinhu mashoko anokugara moyo zvekuti wega iwe unoluza confidence. Muchachitarisa paglass unogona unonge wakashata iwe usina. I think ndokurira kuenda bati. Bati ari worse. Ndifunga vamwe varume vatori nani. Bati ari worse Mishi. Ndotodemba hangu dai ndandirisisa sezvawaitaura zviya cause yo. Haiti. Ah, munonongoti joina zvakuzoona izvi. Marriage yakaoma Mishi handi kunyepera. Aiwa kana musadaro kani mm. Muri ma housewife manyama wani. Ano. Eh. It's too much zvakuitwa naBati. Ha, zvanyanya. Madam. Madam, musacheme kani. Ndopfeka zarirwa ini. Ndobva ndanzwa kubatikana inini madam. Kune abuse yakawanda kuvanhukadzi chokwadi. Ndovadambura batsi ini. Unoziva here madam? Unoziva here ndovabadambura ini? Munoziva here? Ndiri kubatikana nemachemero amuri kuita manje. Ndoendera here bati ini? Kana gara Vanotaura mashoko anobata. Because ini dai kuno ndakaroorwa ndoudzwa nemurume wangu kuti hanzi ndo zvandiri ndine utsvina kana ndinonhuwa tsvina kana ndaisazvitambira. Haatendi. Haatendi murume uya Mishi. Ndamuitira zvakawanda ini ndofunga kumuratidza kuti ndomuda hameno kuti imhosva here. Handitombozive kuti sei achindidaro. Ndinomupa respect yekuti I don't know kuti why achizondidaro ini. Ndabatikana. Hana yangu yaremerwa. Ndabatikana zvakanyanya. Kuona munhukadzi achema kavanenge patarwa zvikukutu. Can you imagine Mishi? Uri iwe alright, unoita sei? Inda kuzongoudza hanzvadzi yake, I think ndo the best. Cause anyanya. Ndakuudza hangu tete vacho. I think ndo story nani. Musafukure hapwa. Sisi. Handiti? Aiwa, uri wewe unoita sei? Unopaita sei Mishi? Pakarema ndimbode kunyepera ndaita mutete asi kungoti hangu rege ndikupe advice. Handiti hanzi mugoni wepwere ndeasina handiti? Munozoti sisi like I said murume ukamuratidza kuti unomuda ane kakuonererwa kaanoita so. Muri kupanzwa? Two Gribet anoda munhu kuti uite hard to get. Sezvamaingoita muri musikana, hani muri musikana maisangobvuma one na one. Paipi pavanongoda kurara nemi, imimi valimitei manje kusex uku. Limitai because eh, vanhurume zvandakaona manje ukanyanyomupa sex zvakanyanya anosvika pakudhakwa nayo, agofinikana nayo. Caregiver na baba wepamba asi moms ndazvamba sei matadza kuzviona aiwa.